Atinokwasai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga makanzwa zvaitaurwa nemhepo. Nhasi uno kata kuda kuti tingonzwa kune vacho vainzi vari kubviswa zvinhu vachinziwo upenyu hwako hwanga hwakadai. Toda kunzwa kuti zvanga zvichitaurwa izvi ichokwadi here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mama koduzwa zinzwa. Musatanyoka. Mira uone, aisi kupfuura mota iyo. Duzira mai wako. Ndokutaurira. Ndirakukuona zvaurida kuita. Mira indo aini ndouraya mani mai ha. Indouraya izvi. Ndouraya mani. Aiwa mai, munda mangu hamusi kupinda munhu. Ndokutaurira. Indoponda ndiri mhondi manje. Tatanyoka. Urani. Makadiko rushinji rweZimbabwe. Ini ndini mbuya Manzeke. Ndauya ndasvika hangu program yapfuura. Handisati ndaturirwa kuti ndinzwe kuti zvakamira sei. Asi nyaya iripo ngoma ndiyo. Tichada kunzwa kuti zvazofamba sei muzuva ranhasi. Muzuva ranhasi tinotenda rushinji rweZimbabwe. Vana vari kutibatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tinotenda. Choto zvanga zviitika pamwana wangu ndese ndazviona kuti yanga achiti ashandiswa nenyoka nezvikwamba zvese ndazviona kuti chokwadi wazvitaura. Saka ndikurudzira dai Mwari vabvisa mhepo yacho nokuti kana zvakakwidza chako chakanibatu chema nekuswinya nekuchema chaka mumbumbura zvapaipa anga kuchema zvatosvika notatotamudza abva aramba kudzokera zvakwidza zvandakwenda kuvhenekwa saka angatowa nehasha paipa angatoya pese pai. Saka ndoda kutenda Mwari kuti maita zvakanaka ichokwadi zvese zvataura nemuprofita n'anga yedu yataura zvaita zvechokwadi. Senze njoto ati murwisi. Ndinoti chokwadi zvese zvakataurwa zvaitika pandiri. Noti awaide mazvimba kupa yaindifarira achiti ndifarira zvisingaiti nyemari dzaitaurwa kuti tichipiwa mari kuzoyawa panhau yemwana. Zvese takaendesa kuchikoro tikatengesa mabasi hapana minyama yese yange hapana zvakabuda zvakaitika. Saka tongoti zvabva izvi dai zvazobva zvechikwadi taziva kuti mhepo yabva zvibva tasarawo takachena tisina minyama yese yatati nayo. Tingosati takachena tiite zvinhu zvedu zvakanaka mure mangwana redu rinake. Tanzwa ndimanga muchinzi makatorwa ikokeshi. Zvakambofamba seko zveikokeshi? Zveikokeshi izvi ini ndaida kutenga. Pandaida kutenga papa ndibva ndaswaipa. Mari yangu ikanzi yaramba kubuda mufoni. Papa yandazoya kunoku ndikatoona mari yangu zvayaburitswazve 500. Chibva ndichitoona kuti mari yangu yaburitswa mufoni mangu. Zvekuti ndichitoti ndikadzokera ndotonanga ipapo pandashayira mari yangu. Saka zvanga zvichitaurwa izvi ichokwadi. Musi makambotaura here nhau iyoyo ikanzwi kwazvo kuti vanga vangotaura zvaakanzwa? Aiwa, ndandisina kuitaura. Hapana munhu enge nchida kuitaurira banyaya iyoyo. Saka zvanga zvitaurwa nemhepo mazvinzwa sei? Ndagutsikana kuti ndizvozvo. Hakusi kutanga bakubvutirwa mari. Akakatoke kechipiri ndibvutirwa mari. Makambobvutirwa mari? Ndambobvutirwa 120. Ndatora ndisati ndatomboishandisa. Ndibva kwangoyo varume vairi. Vachibva vangonditorerawo mari iya. Ndibva ndadaidzirawo vanhu vakati inga mambodaidzira. Ndikati inga ndadaidzira vanhu vacho hatisikuwaona. Vanhu vayo vachibva vatoshayiwa. Zvangoperawo kuti zvakadaro. Zivoni choto. Ini ndawirira nezvataurwa nemhepo. Zvazvichiitika mulife mangu zvabva zvatongoenderana neizvozvo. Kutarisa futi kuhandiradzi dzangu kune anonzi Lenius. Zvazvisikumbofamba zvazvichimuitira mukati meupenyu hwake.
saka nhasi zvapupurwa zvese ndina ndakatora pfungwa dzake ndichisa kuwana wangu. Koita mutwini wangu anonzi Haginzi akapa akatanga kushanda aitumira vabereki mari every month akasvikawo patime yekuti akuda kuwakisawo imba pamba pedu pakuda kuextendwa. Saka kutanga ipapo akabva atanga kudhakwa zvokuti nanhasi anotorara mubhawa akada kuenda unoswaipa mari mufoni anosvika musina kana mari kana wani. Toya kune imwe hanzvadzi yangu futi inonzi mukoma webhistawo hapana kana zvinombobuda kana wani akatambirawo mari iyoyo haitomboshande akatorambana nemukadzi. Saka nhasi mhepo yazotiudza kuti ndini ndakakonzera zvese izvozvo. Lenius handambotaura futi akarambana nemukadzi wake wekutanga ndizvo futi zvakakonzerwa. Toita futi wanasisi wangu wari kungotambudzikawo hapana kana chiri kumbofamba. Mhepo yazvitaura zvese izvozvo tikuvirana nazvo nhasi. Toenda kwana bamukuru wangu mukoma wababa wangu. Ndina mukoma wangu anonzi mukoma Gideon. Zvinhu zvakatongooma. Mukoma Godi, mukoma Omega vari kungoshanda vanhu iwawo hapana kana zviri kutombofamba. Saka mhepo yese yapupura mukati mezuva ranhasi. Saka tingoti dai tasunungurwawo. Toya vabereki vaigara vachingochema misodzi iri pamatama vana vachitambudzika. Kufu chairwo kufirwa nehanzvadzi yangu yakafa yazotichisa patasvika nhasi. Saka inini mashoko angu ndoda kungotenda sekurudziwa. Ndotenda weDrumas Media mukoma Andrew Neshamba ndichiti musagumire pano. Kasirambai muchibatsira vamwe sezvamatibatsira nhasi. Chendaida kubvunza kwamuri imi tanzwa kunzi pane muchato uri padyo. Panewo anoshanda kuZPCS ramo ngamuchidanana naye. Aiwa ndatozvinzwawo pano. Zvokuti mukazongoona munhu anoshanda ikoko achiya mutoziva kuti ndiyeyu. Ndobva tatanga kugutsikana kuipapo. Alright, ndinotenda. Ndini mai waBarbara. Barbara ari kutaurirwa nemhepo uyu. Ndine mukomana anonzi Emmanuel akafa 2014. Mwana uyu iye ari kubuda pahanzvadzi yake pana Barbara. Saka nguva yese Barbara achirwara taishaya kuti chii. Asi takazoiona mhepo yakabuda. Nekunge tiri pano pamusha panapa. Tairima, tiri varimi. Ngokuti tairimawo tichifunga kuti tinounganidza zvinhu zvedu tichifundisa vana wedu. Mwana uyu ndaaende kure. Mwana ngaaende kure tinyatsotaura zvinhu zvinonzikwa. Saka mukurima umu Andrew Neshamba mwanangu. Mukurima medu umu taigona kuita 36 bags kana 40 bags. Asi taishaya kuti zviri kuenda kupi. Tikangotengesa kana masagi 5 kana 6 toshaya kuti zviri kuendepi. Mumagadheni umu tinorimawo madhumbe, nzimbe, gadheni rakazara nemabhanana. Asi kwazvinoenda hatikuoni. Wana wedu takabereka wana wedu wakomana newana wedu wasikana. Zvekuti tingadai tiri vanhu kushanda kwatinoita nekushanda kunoita wana wedu. Tingadai tiri vanhu vanotowerenga kuti icho chakamiswa nemwana icho, icho chakamiswa nemwana icho. Asi mataurira aita mhepo nhasi ndazvibvuma Andrew Neshamba. Ndazvibvuma nhasi nekuti ayapupura mhepo kuti ndini ndinenge ndichizvitora pfungwa dzevana wenyu. Mutwini wamanzwa ataurwa nemwana uyu ndiye akatanga kuwakisa imba iyi nemukwasha wake musikana mukwasha Musa. Asi haina kuzopera wanavo. Takatozoita zvekutengesa mombe dzangu dzeumai dzamanzwa dzichitaurwa kuti imba iyoyo ipere. Ndofunga pakabva pabatwa pfungwa dzewana. Saka mhepo ndinoibvuma zvainga ichitaura kuti ichokwadi. Chishuwo changu ngechekuti kutaurwa kwazvaitwa uku dai zvaperawo Neshamba. Tatanga kuraramawo upenyu huri nani kubva nhasi zvichienda mberi. Ndazona makunetsana nemurume uya chii changa chinyatsonetsa. Murume uya ndiye munhu wekutanga kusimudza mhepo yekuti mwana wedu afe. Ndopakatanga dare apo. Saka handisi kuziva kuti haasi kuda here kuti Barbara arapwe. Haasi kuda kutomboona here chakanaka mukomana uyu. Ndo zvaangori mukomana yane shanje nesu. Asi hatina zera naye. Ende baba wepanapa munhu akuma 80 years. Asi anowatora sekamwana kadiki kudai achiwadzikisira achiwatuka musatanyoko. Saka ndiye munhu akatanga nedare kuti mukomana azoenda parefu azofa. Saka garaji iroro nanhasi anaro. Saka hatizivi kuti anotifungire iwo mukomana. Ko ndakabatwa nemumwe mwana wenyu ari kuAustralia achiti hanzi hamudi kuona vanhu vanorarama soft life. Saka zvakutiratidza kunge imimi muri kuita shanje kuti kune vamwe vagere zvakanaka vamwe muchitambura. Isu hatiporina hanya nawo kana dai waite mabhazi tanga tisina hanya nawo. Tatozvinzwawo nhasi kuti ndivo vari kutishandisa. Tanga tisitoriwe nawo tichitotiwo vamwe wedu wemumhuri. Nekuti kana muri mumhuri hamuzoenzani kazvipo.
amuenzano mwane chipo chake chaakapuwa naMwari tatozvinzwawo nhasi saka taakutotanga kufunga nhasi kuti asi ndo wanga wachitishandisa kutofunga nhasi nekupupura kwavari kuita kuti tisu tanga tiine pfungwa dzevana wenyu ndo pataakutojekerwa kuti iyazve ndo zvazvaa zvakaita wana ava taatisina kana shanje nawo kana baba munini wavo namaini navo taatisina kana shanje nawo tatakangorarama tiri manext door tichingofunga kuti tiri kurarama zvakafanana tisingazivi kuti pane vamwe vanemurwa nepasi mazviona saka zvinhu zvedu zvanga zvisingafambi tatozvinzwawo nhasi vachipupura vega nemuromo wavo ndo patatotangawo kuziva kuti ndo vanhu wanga vachitishandisa saka ndo zvandiri kushira kuti kana vari ivo zvedu vanga vachitishandisa kubva nhasi zvichienda mberi tichatanga kuchinja tichatanga kuona kuchinja kweupenyu hwevana vedu nezvekurima tichaonawo zvichichengeteka nekuti anga tichingovashandira zvipi nezvipi zvese zvanga zvichingoshandirwa ivo upfumi vachitora sekutaura kwavaita kuti tisitanga tichitora saka ndinoti ndo kupupura kwangu Andrew muri mungira mudzimai waBlessed Kapuma anova atsanangurwa nesvikiro kuti akafa zvisina kururama paakashayika aishandira kuchiyadzwa aita basa remaoko rekucherawo goridhe saka takazongoerekana takunzwa kuti Blessed atsikirirwa mumugodhi saka nhasi svikiro ratitaurira kuti Blessed kufa kwaakaita akashayika nekuda kwekuti akatorwa urume hwake maprivate parts ake akashandiswa neushingi hwaanga ainawo nekuti paakashayika mushakabvuyu takasimuka semhuri tichiti regai tiende timbonoonawo kuti kwashayikira munhu chii chambonyatsoitika chii chatora nzvimbo asi tichisvika ikoko zveshuwa vanhu vanga variko wese wakakanuka vachitaura kuti ushingi hwanga huine murume wenyu kuna mai vachitaura kuti ushingi hwanga huine mwana wenyu isusu vamwe vashandi wese taigona kuti tikarambirwa kana chakati asi iye akaenda aikwanisa kunouya nechinhu ichocho kumurungu saka ndakutoona kuti zvatsanangurwa zvese panapa zvechokwadi ichokwadi nekuda kwekuti zvakatozadziswa ikoko kuti ushingi hwaanga ainawo hwanga hwakanyanyisa nekuti mwana musi wawigwa baba wake anga aine mwana wake mukomana firstborn yake musi wakawigwa baba wake mangwana acho makuseni ndaitogeza mazino akauya pandira akati mama ndandakangana kukutaurirai kuti kushayika kwakaita dhedhi patakazoenda kwaMutare dhedhi wakaoneka usina maprivate parts pawakaitwa postmortem ndikatoti ko wakadii kutaura wasati wawigwa but ndakangozvitora kuti mwana semunhu anga aine confusion maybe akakangana kutofunga asi izvi zvinhu ndakutozviona ende hatina kumbotaura kana kuwana kana kuti sei asi ndakangoudza hama dzemufi kuti ndo zvadini zviri kutsanangurwa asi nhasi zvabuda panapa nemushakabva achitsanangura iye kuti ndo zvakatoitika akatorwa hurume hwake hwese kuti ashandiswe ende ndinobvumirana nazvo nekuti kuuya kwakazoita vanhu iwawo panzvimbo pakauya kuzowigwa wakauya ndofunga about 3 times vachingoti tadzoka tauya kuti pane shamwari yake yanga iri kuti ida kumboonawo paakaiswa ndikambosvika pakupokana newaramu wangu wanabankuru wangu ndichiti inini vanhu hawanyanya kuuya wari kuda kusvika panzvimbo yemakuwa kuti zviite sei hazvibvumidzwi vanhu ava ndikuona kunge pane something chiripo ndakatombozvitaurawo inini asi nhasi zvabuda pachena kuti zveshuwa pane zvakanga zvatodi zvaitwa ndinongoti ini ndokuziva kwandiri kuita pamusoro paBlessed pamwe nekutsigira zita rasvikiro iri kuti chokwadi randiburitsira pachena zvandandichitofungawo kuti ndichishushikana nazvo. Ini ndonzi Moses Sharara. Zvandiri Moses Sharara. Ndine mhuri yangu yakaenda kumabasa. Aenda kumabasa. Ndiri kunzwa kunzi vanhu vese vakaenda kumabasa vakadzoka kumusha, asi mhuri yangu ndakaona yakatadza kudzoka. Ndichizonzwa nevekumhepo vanga vachitaura vati aiwa kuti mhuri yenyu isadzoka kumusha, iyi mwe kamumhepo kari kusumudzwa uko kachindoshandiswa kuvana vake. Right, ndine vanasikana vangu vese ndandine shuviro yekuti vacharoorwawo, asi vatadza kuroorwa nekuda kwemunhu ari kutishungurudza. Tototi kutishungurudza nekuti kana uchinzi haufi wakadya pfuma yomwanasikana zvinorwadza. Saka ndingangoti ndo mashoko angu muchidima.
ndini Masamatoro. Ndikutaura zvaitika pano zvaitwa nasekuru zvataurika. Mano ati ndakaurayiwa naPaul namai Bams vakagara dare naBishop kumba kwaBishop. Mhepo iyoyo ndo yakaenda nayo ndikaurayiwa nadhiraivha naasistence vakandigwina. Handina kuurayiwa nebhazi. Dhiraivha akanyepera kumutsa bhazi kuti ndinzi ndaurayiwa nebhazi. Handina kuurayiwa nebhazi, vakandigwina ndichibva ndafa. Aiwa, tinotenda. Neshamba wedu akatukwa nemwana wapo ari kunze kwenyika, kumutuka kuti hapana zvauri kuita, muri kunyepera. Asi isu takazviona zvakaitwa nasekuru neshamba achitora nhau zviri chokwadi. Havana kutaura zvekufungidzira, havana kubvunza kuti zvakamira sei. Vakataura vega maonero akaita sekuru nyaya yavo. Ndicho chirongwa chatanga tinacho mazvinzwira kune vaya vari kuona pazvivhitivhiti hama dzemhuri. Aiwa, neshamba anga akanyarara. Chaanga achiita kutora mifananidzo, kutora zvakare zvanga zvichitora nzvimbo. Naizvozvo musauye kwatiri muchitaura zvisina maturo. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngasangana nemi nezvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,